Taumbotaura. Ndakapiwa kugadhira yangu nasabusoniwa. Ndakazoona nengai. Ndanga ndakatorivaka. Zokera pamoja. Wewe nyaya itakuwa hivi. Ndakumbozwa kwamuri kuti munoivhuma here nyaya itaurwa kana kuti munoiramba. Pamusoro idaro ini nyaya yekutaurwa handibvumirani nayo. Hamubvumirani nayo. Tinokumbira kuti mugoedza kukokana nazvo muchitsanangurira dare. Pamusoro idaro ndinokutaura kwandinako kuti kumwe kade ndichiverenga pabhuku nekuti nyaya yekutaurwa kwatakutaura kwatakuita muno tinofunga pakutongwa kwakubvira kuti ichitanga kutongwa nhasi rinogona kunge razuva rechi4 saka patitaurike mazuva akati wandei apo tanga tichipota tichigona kubata tichinyora pasi saka ndichaverenga makateererawo. Chatiri kuda ndechekuti tinoda kuti mutaure maringe nenyaya yegadheni kutaurwa nevanhu kuti gadheni iyi igadheni renyu here kana kuti zvekutaura kuti nderavo zvino toda kuti mupatsana kuvechireekutiverenge nhau kana ichinge yauya kuno kudaro kana dzakambotongwa nemasabhuku kokoko dzaakuno manje saka taakuda isusu kuti chinzwa tikutotanga kuitonga nafuwe titaure maringe nenyaya yegadheni mazira ako iwewe rauri kunzwa ukatora nevavo ndopatiri kudaro tsanangurepa. Ina handina kutora gadheni ravo vangu gadheni randiri kurima nderavo iwo ravo vana iro ravo vana yodzokera pamunhu ari kutaura izvipindira izvi pamusoro zvautarandirira nazvo pandakapiwa nasabhushoniwa ndopandikutaurira pagadheni pangu. igore ripi ravakapiwa nasabhushoniwa? 72 yesada kupinda makipi kare kava. Saka nguva yese tiri kuda kungoziva kuti chii changa chakamboita kuti munyarare zvizotanga kutaurwa muno patora makore akawanda zvakadai. Angasati atorwa. Rakazotorwa rini gadheni? Kuti muti gadheni ratorwa yaakurima mugadheni ndirini? Apa gore rachazasi kuma 2000 kuno. Uyo akazoritora muna 2000. Unokazona akurima mugadheni menyu. Raari kuti nderake. Alright. Iwewe ukurima mugadheni rake nevava wakapiwa nani? Ini ndakapiwa nasekuru wangu nashoni. Vanga vari asabhuku. Ndovakavapa. Ndiye akapa uyo akabva apa iwewe sabhuku muchete iye. Okay. Makaberewa lini? Ndiro 1974. 74. Awakapiwa gadheni usati wazva. Saka asekuru vakwe wozokura kuzvigadzira nauri wozokupa gadheni ravakapa usati wazva 1972. Makapiwa vachiti vari kuchengetera muzukuru wavo here achazva? Akwete ndakatopiwa chito nderavo panguva nenguva yakapedza matindoro ndikatotora muriva kuti atasapege asi handazochera nekuda kuti ndenguva pane magadheni ava nekune mamisha kwakamira pane magadheni nekune mamisha yenyu nemagadheni kwakamira mayadhi ari kumusoro magadheni ari kurukova magadheni ari kurukova mayadhi ari kumusoro. Okay, saka
ava ndokune yadhi yavo zvakare here ikoko hakusiri kune yadhi yavo vakavakira mumunda vakanovakira mumunda wasekuru vasekuru vacho ivo asekuru vacho ivo ndo vakanga varisapo aiwa oreti saka imimi gadheni rimakapuhwa riri kuzasi kwemayadhi enyu hungu ndokwamakapuhwa gadheni okay alright saka imimi vabereki venyu vakanga vasina gadheni ine vabereki venyu vabereki vangu gadheni vakanga wana okay ranga riri kudivi rekuti pandakugara inini kwandakakurira pasiyana pandaigara kwaive kumamisha ukwatava kwakumakuru kumanew states okay alright saka state iyoyo yamuri kugara ndoyamakapuwa nasabu asiri sekuru wejeri stand yekugara yandiri kugara mumunda mababa vangu ndakapiwa nababa vangu alright chatikureva ndechekuti garden makapuwa nasekuru wenyu nasabukushoniwa ndiye akapuwa garden mushure munge maane state ndopamakazopuwa garden saka kureva kuti panoda kuti paonekwe zvakanaka nzvimbo yacho ndoyatoda kutanga taona iyo kuti zvakamira sei nenyaya yekuti 1 tikutarisa mazera enyu kuti wakapuwa gadheni 1972 imi makapuwa gadheni kuti 1994 munhu akapuwa 72 nomunhu akapuwa 1994 makaberekwa 74 hatiri kurubawo saka tichada unoona zviri nzvimbo iyoyo tozokupai zuva rokuti tonoona nzvimbo yemagadheni enyu pari nekufamba kwazvakaita sapo anenge aripo omupukumenyi musi wacho tinenge tiri tese tinoda zvakare wekomiti yemasapo vanofanira kunge varipo ipapo musi wacho saka tokupai zuva rekuti tizoenda ipo tokunga ndopatingamisire nhamo iyi okay